Right, eh, makadiiko mhuri yeZimbabwe? Zita ndinonzi DJ T1 kana kuti baba va D. Aiwa, zvisinei hazvo, nhasi ndauya ndega. Eh, ndati timbotaure mbichana. Eh, ndinokutendai nekutitsigira, ndinokutendai nekumira nesu. Ndine nyaya yandiri kuda kutaura panapa. Nyaya yandoda kutaura panapa inoita sekunge isina basa kwauri nhasi, asi inogona kuita basa kune mumwe munhu. E, ndaiti ndichikura mbuya vangu vane ngano yavaigara vachinditaurira. E, regai ndipinde munyaya yangu. Right, mbuya vaiti e, Paiva pamusha, aiva murume aigara pamusha pake. Murume uyu pakandoita dambudziko remakonzo pamba, murume akabva aenda achibva andotenga chikirimbani, achibva uya nechikirimbani achibva ateya gonzo pamba. Asi kuteiwa kwakaita gonzo, gonzo akaonekwa kuti akaona kuti aiwa ka chikirimbani chaiswa apa ichi chateiwa inini nemhuri yangu. Gonzo akati ndingaite sei kuti ndiwane rubatsiro rekuti tidhingure chikirimbani ichi nekuti ndikachisiya chinouraya inini nemhuri yangu. Gonzo akasimuka achibva aenda kuna huku, achibva asvika kuna huku zvikanzi hona huku shamwari, ndapindana netsekwende ndateerwa chikirimbani ini nemhuri yangu, saka chikirimbani ichi ndikachisiya iwe ah, chinondiuraya inini nemhuri yangu. Ah, huku akapindura kuna gonzo akati aiwa ka iwe gonzo, iwewe ndiwe usingadiwi pano. Tarisa uone, isisu takawakirwa chikwere, pamwe pacho tinotombomairwa mapfunde tichimwairwa magwere, isisu tinodiwa. Iwewe ndiwe une problem, ndiwe usingadiwe iwe gonzo. Saka aiwa, ayo ipfumvu yako mwana wamudhara, ona yekudhara. Gonzo akati ah, zvisinei. Asi gonzo haana kumirira ipapo kutsvaga rubatsiro. Gonzo akasimuka akati aiwa, chiregai ndiende inini eh, kuna gonzo akasimuka akati aiwa, chiregai ndiende inini kuna mbudzi. Gonzo akasvika kuna mbudzi zvikanzi ah, mbudzi umwe wangu wena iwe, ii ndapindana nepfumvu, ndateerwa chikirimbani wena, ndoita sei kuti tidhengure chikirimbani ichi nekuti chinouraya inini nemhuri yangu. Zvikanzi nambudzi aiwa ka gonzo, iwewe haudiwi pana, isisu tisu tinotodiwa. Inini handi unoona isisu tinosungirirwa tichiiswa pane mafuro tichidi kuratidza kuti titori pamwoyo, isisu tisu tinodiwa. Saka hayo ipfumvu yako umwe wangu iyo, wonai kutamba. Yai gonzo akati ndoita sei? Zvikanzi nagonzo aiwa, hazvina chakaipa umwe wangu, ndatenda nemashoko ako. Gonzo akasimuka nerwendo achibva ati ah, rega ndiende kuna mombe ini anogona kundinzwisisa. Gonzo asvika pana mombe zvikanzi hona mombe umwe wangu, tingori pano pamutanha, tingori pano pamusha tese. Pfumvu yaitika ndeyekuti ndateerwa chikirimbani, ndoita sei kuti tidhengure chikirimbani? Hona mombe, ndapinda pfumvu ini nemhuri. Mombe akapindura akati ah, gonzo wena iwe e, iyi pfumvu ndeyako wega iyi, inini mombe ndini ndine uremo pano pamusha, tinoenda kundorima, tinoita zvese zvakasiyana siyana pano pamusha, saka aiwa ayo pfumvu iyo ndeyako kaiyo nhaiwe e, iwe gonzo. Ha, gonzo zvakamukatyamadza mombe achitaura kudaro, sekuti gonzo ndoyenge iri last option yake kutsvaga rubatsiro. Akanga atoti kuna mombe kana zvaguma zvadini zvatopera. Ah, mombe akashaina zvikanzi isisu kana ma, mvura ikaita shoma tinototekerwa mvura totoisirwa mumajagi totomwa mvura, saka gonzo pfumvu ndeyako iyi. Okay, gonzo akabva pana mombe akaonekana namombe. Gonzo akabva apinda mumba, abva aenda kundoungana nemhuri yake pakona, akati honai mhuri yangu wena imi, paita chikirimbani musabudeba, tinoenda isu tisi tateiwa iyi mineni. Ah, usiku hwakasvika saizvozvo. E, nyoka hameno kuti yakabvawo nekupi, yakabva yauya, yabva yauya nyoka, yabva yauya nyoka, yabva yandoti shtamu. pachikirimbani ichibva yaroerwa nechekumuswe kunoku yabva yabatwa nyoka ya pachikirimbani chiya nyoka yabatwa pachikirimbani usiku huya murima muridzi akateya chikirimbani akati hena rogonzo abatwa hoho izvi inyoka yabatwa pachikirimbani akabva atsvanzvadzira kudai mudima imomo achifungidzira kuti achabata gonzo achibva anzi nenyoka kama paruoko ah, arohwa nenyoka saizvozvo ndiye mukabika munadya chisarai abva afa muridzi wemba arumwa nenyoka right arumwa nenyoka saizvozvo vanhu vakaungana pamusha zvikanzi ah, paita rufu pano wakomana toita sei ah, wakamhanya mhanya zvinoitwa parufu wakamhanya mhanya mhanya imotenga makabheji mhanya imotenga muriwo mhanya imudai so zvikachinzi aiwaka wanhu wachiri washoma wanhu wachiri kuziviswa rufu chipindai muchikwere mubate huku iya ndo huku iya yakakumbirwa rubatsiro nagonzo kuti huya umwe wangu tidhingure chikirimbani ichi chinouraya ini nemhuri yangu huku yakabva yabatwa kwiyo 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 musoro wagurwa huku yakadyiwa parufu right hazvina kugumira ipapo eh, zvikanzi horit toita sei apa mutumbi uchiri kumochari hausati wauya toita sei sezvo vanhu vari kuwanda vari kuwanda zvikanzi aiwa hazvinetsi e, takamirira mutumbi chipindai mudanga mubate mbudzi ndo mbudzi iya yekukumbirwa rubatsiro nagonzo wona mumwe wangu paita chikirimbani ndibatsire tidhungiure mbudzi akati aiwa tinodiwa pano ndo mbudzi yakabatwa iyoyo ichibva yagurwa musoro ikadyiwa parufu vanhu vachimirira mutumbi right vanhu varipo parufu mutumbi zuva rawakazonzi wauya vanhu vachiwanda paane mhomho paane ruzhinji zvikanzi aiwaka apa vanhu waungana pakutoda iri mombe kwakupinda mudanga kwakundotora mombe ndo mombe iyaya yakakumbirwa futi rubatsiro nagonzo kuti hona mumwe wangu ndateerwa chikirimbani toita sei tiri pano pamusha mombe yakabatwa ikaurayiwa parufu vanhu wakadya kusvika mutumbi wachengetwa mutumbi wawigwa e, pane nyaya yangu ndepekuti honaika gonzo akaenda achindokumbira rubatsiro kune vese ava asi vese ava wakapera kufa wachimusiya gonzo nemhuri yake gonzo akazotodyawo nemafufu akairaswa parufu mazikusadza airaswa parufu nemabhonzo emombe nemabhonzo ehuku achindodyawo mongo imomo nemhuri yake asi akakumbira rubatsiro kune wese awa wakaramba nyaya yangu yandiinayo nhasi ndeyekuti hona kaumwe wangu chawira inini chawira iwewe chawira iwewe chawira inini ndauyawo ndichikumbira rubatsiro ngatibatsiranei nekuti hauzoziwi mangwana kuti nyaya iyi inozoguma sei honai zvakaita nyaya yagonzo yakazondobata wakawanda saka ngatidzidzei kubatsirana muupenyu ngatidzidzei kudanana muupenyu ndo ngano yandaigara ndichitaurirwa naambuya ndichikura ndichiri mudiki ndakanga ndisati ndanyatsa kunzwisisa kuti ngano iyi yairevei but nhasi ndangoti aiwa tingosheyanewo muinzwewo inokubatsiraiwo inobatsirawo inini thank you very much tichkachi mtv ndokudai mese.